pamusoro imam pamusoro ndaipa item number 8 case 207 of 26 iri nhau yemafukidza dumbu necash refund on expenses dzakaitwa pana nokutenda farirepi. Iyi nhau yakutirwa dare Alima Farirepi akabatana navo Ngai Farirepi vanobva kwaMutoko under Mudzi Chief Nyamkoho vachimhangarira Genius Kavia vanobva muvillage yeMamtaki. Ndiyo nhau yatoya nayo mutare. Ndichakumbira mumhangariro Alima Farirepi simudza ruoko rworudyi wotedzera zvandakutaura mashure. Ini Alima Farirepi tinopika pamberi pedare zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari Mwari ave mubatsiri wangu chiserongo basi. Ndoya kuna akamhangarira Genius Kavia simudza ruoko rworudyi wotedzera zvandakutaura mashure. Ini Genius Kavia tinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu chisarongo pasi nokutenda Farirepi paripo uye mugare pacheya pamberi. Ndichakumbirawo Alima Farirepi kuzivisawo dare muchipingu chasakisa kuti munochimhangarira Genius Kavia wakagara izwi rakasimukira pamusoro changamiri nyaya yandafambira kusvika mudare rinoiri inyaya yemukwasha wangu Junius zvirikuda zvinhu zvatakawirirana zvekuroora. Junius ndine maexperience andakaita pamwe chete mudzimai wake akakurisa. Junius akandidzosera kumashure panyaya yandakamuudza Junius ini mwana wangu ndine zvandiri kuita izvi ndombokumbira kuti kana muchidanana nebhotanga ndaita sei ndapedza pamusoro mwana wangu. Zvechokwadi mwana wangu ndakamubvisa muno muZimbabwe tichoti pakati pekugadzisa mapepa emwana ndakagadzisa mapepa andauziva mwana wangu azvitakura. Mwana wangu ndamukwidza ndege ndandisa kuUK ndakazotoona mwana atova nepamwiri. Iwe zviri kuzvipitika izvi shuwa mwana akati azvikanzi pamwiri apa nepaJunius ndakati ndakati kana chisu chinge chiri pakuwirirana tataudza tikanzwisana ko izvi azonge achizviitirei. Zvechokwadi Junius ndakamufonera ndikati Kavia wona kazvaitika izvi kanzi chokwadi ane pamwiri pangu musikana uyu. Saka todii kune zvoona pamaprograms atanga tichifambidzana nawo zvikanzi aiwa sori zvenyu maexpense ndinoda sei ndinova chikudzoserai tikati ine ndoda chii ndoda mhuri yangu. Chokwadi ndakadzosa futi mudzimai wake kubva kuUK akanditi mukadzi wangu awe sho ndakakwidza zvikano vadzora kuti kuno wati kudii shamwari wonayo wauraya upenyu papi zvandakaronga inini pamwechete nemwana wangu. Ini sekutaura kwatanga takaita tichiwirirana ndakati iwe kana uchinge uchida mudzimai chimira aite sei titanga tapedza urongwa huri papi papa zvikanzi ano problem mudzimai wangu ndinokuda ndikagarai shuwa kubva ipapo pane zvaanga akandivimbisawo nokusvika pari nhasi hapana. Saka ndo nyaya ndavingawo kuti ndinoda pfuma yangu nemukwasha wangu ndapfuma. Makame chimbiso chenyu ndecharini zvinhu zvaane 3 years ane 3 years akatora mwana wenyu ane 3 years panhau imimi murana ini ndiri sekuru wemwana. muri sekuru mwana uyu akakura ndinaye ndichiva ndiri hanzvadzimai vake ndiwo Ngai Farirepi. ini ndini Andrew Farirepi. Sisi vakatozotofonera kubasa vakanzi dzokai kubasa emergency ndiye anova ari Alima Farirepi. Saka inini ndauya ndakamira saAlima Farirepi wacho
patachipinza nyaya yemamuna kutipa zita renyu chero mapika mhiko nezita rese renyu. Ini zita renyu munonzani? Andrew Farirepi. Andrew. Kana muchipika mhika mopika nezita renyu. Zvakanaka. Saka muri kuti makaita chibvumirano chamakaita sekuti mugopiwa mari ndeini? Pane 3 zita tatawirirana kuti mari idzi maexpense enyu ese ndinova ndichikavha amakaita. Tikati alright chakaipa. Zvine chinyoro? Matipa. Zvine chinyoro here chinotsigira chibvumirano chenyu? Taingotaura tiri pamuromo, takangofesana naye. Hapana chinyoro. Kuwana baba vanokutenda varipo? Handitovazivi kurarama kwangu, handitovazivi. Mutovazivi? Saka hana baba? Ini ndini baba ndini mai, nekuti mwana akangotongotakurwa pamuviri ndobva ndangozviriritira kusvika paari pabasa. Nekuti chipo chandangopiwa naMwari igift. Pano cash refund yenyu haina kutsanangurwa kuti imari? Mari yandakawesta pamusikana yese yakaita 4,000. Ndio cash refund yamuri kuda? Ndio mari yandiri kuda iyoyo neroora. Mukuda neroora? Mauya neroora list racho? Roora list manje ndasiya, asi ndokwanisa kungotsanangura. Genius kari hanzi nasekuru wako Andrew Farirepi hanzi makaitirana chibvumirano 3 years ago chokuti waifanira kuzovadzosera mari yavo 4,000 inova yemaexpenses avakaita vachiendesa mwana kuUK akazonowanikwa ane pamuviri pako zvakaita kuti urombo hwavo hukuru. Pamusoro pezvo zvobva zvanzi ndinoda mari yeroora. Kumbira kuti uzisodara chidini maererano nenhau uri kurukurwa nezvayo. Zvakaitika ndezvekuti pakadzoswa nokutenda Farirepi, mama vakandifonera mbuya vangu. Nyazvitaura kasimudza izvi. Zvakaitika ndezvekuti pakadzoswa nokutenda mama abva vakandifonera ndobva kuti mukwacho tadzosa mwana, ndadzosa mudzimai wako. Vamudzosa kudaro ndobva ivo havanonge havana kana chavakambotaura neni kuda mari yangu yandakashandisa kuti adzoke. Akanga atomudzimai wako here kuenda kwaangaita? Kuenda kwaakaita akaenda anga ane nhumbi yangu. Zvaitozikanwa kuti wanga kutozikanwa kuti uri mukwashawo? Zvanga zvazvakuzikanwa. Saka neimwe nzira kuti kudzoka kwake kwaive kuri kutizira. Zvichireva kuti kudzoka kwake ndokwakasaka kuti azova kudzoka achiita mudzimai wako. Inyatsotsanangura zvakajeka kudai. Kudzoka kwakaita nokutenda Farirepi akadzoka aenda ane nhumbi yangu. Ndobva maitirana hanzi pane chibvumirano nhau yavo yemudare, pane chibvumirano che4,000. Pamusoro pezvo pari kubvunzwa paribva panzi roora claim. Zviri kutaurwa nasekuru Andrew. Izvozvo tanisina kungoenda kubvumirana. Hamuna chibvumirano chakadaro? Mudzimai wako wakatanga kugara naye rini? Gore ripi? 2023. Muna 2023? Une chawakabvisa here? Ndakabvisa tsvangirei 10. Wabvisa tsvakirei 10 chete? Murikugara mese here nemudzimai? Hatisi kugara tese izvezvo. Chikonzero chi? Takarwisana nemukadzi. Nenhau iyi? Zvakaitika ndezvekuti takatonesana mbatarwisana nemukadzi. Saka chapa kuti musagara mese chii?
akatorwa naambuya vangu ndo vakatora mwana wavo. Vasina kugadzisa dambudziko rokuti vatonetsana. Ya kana kuti vandishedze kana kuti manetsana chiya vane chavakanga vanditaure. Nokutenda ziso dare mazwiro ako panhau iri kutaurwa yekuenda kuUK uchinodzoka pachiitwa maexpenses ako requestwa kuna Genius uye nekugara kwako kwaGenius, zvii zvaungapupure kudare pane zviri kutaurwa nasekuru wako nezviri kutaurwa naGenius? Pamusoro imamo inini ndakatanga kuzivana naGenius gore ra2022 tanga kutonyorwa maexam pamuna ndiri form 4 tichidanana. Takazomira Christmas imwewo ya2022 iyoyo ndopaakazivikanwa kumhuri kwangu. Waigara kupi? Kwamakumbi pachipatara hospital. Saka ndopaakatanga kuzivikanwa mushure mekunge taenda kuChristmas. Ndobva tazononoka kudzoka, ndakadzoka kuma2 razuva ra26 December 2022. Ndo mushure maizvozvo ndopaakazoshedzwa amai vangu vazoti ndadzoka kumbani nguva dzaenda, ndopavakazomuziva kuti ndiye wandanga ndinaye. Ipapo ndopakazotaurwa nyaya yekuti mumbomira kuti asi zvamuri kuronga munyaya dzerudo dzenyu, nekuti ipapo vanga vaitorongawo kuenda futi ivo vanga vasati vatombotanga kuenda amai, ndoko vaironga kuendawo kuUK kwachona. Ndobva vataura pasipoti ikatobudiswa pamberi pake kunzi ndine urongwa ndiri kuita, ndingangoti iyi imba yatomuwindow level. Baba vacho vangu varipo vaGenius vakataurwa nyaya dzacho vangu varipo, ndobva vanzi pabviswe damage, ndobva vambotsika haina kuzobuda damage yachona. Takambota setasiyana panguva iyoyo mama vachienda muna February. Mapepa vakabudirira ndobva vaenda kuUK. Ndobva ndakasara ndichigara kwasekuru Andrew. Ndobva ndakasara ikoko. Ndobva amai vazonditi ayo vachidzokera anogara nehanzvadzi yake kwamakumbi kwasara hanzvadzi yangu yanga grade 1. Ndopandakadzokerana naGenius. Ndobva ndatanga kudanana futi. Mapepa angu ndobva azobuda muna July 26 muna 2023. Ndobva ndaenda. Saka nguva iyoyo kubva muna February taisangana. Ndobva ndakazokwanisa kuzoti ndane pamwiri kwasara 1 week yekuti ndiende kuUK. Ndobva ndatomufonerawo ndikamuudza kuti ndozvavapo svika zvinotoita sei. Iye akatomboda kuudza ana sekuru asi nekutya ndakangoti aiwa ngatimbosiyai. Ndobva ndatoenderera mberi nerwendo. Ndobva ndatosvika ikoko. Saka ndinewo pfungwa dzekuti pamwe zvinhu zvinonakira kumberi ndaizokwanisa kuti ndigomutorawo tigare tese ikoko. But basa ndakazononoka kuriwana, ndo zvandainge ndafambira ikoko ndaenda kunoshanda. Ndobva ndazononoka kuriwana ndakagara 3 months ndiri pamba. Ndobva ndazoriwana mwedzi wechi4. Ndobva saka mwedzi wechi4 ndakangoti ndibude pachena since pamwe pese munhu ndakanyarara ndichifunga kuti pamwe ndiri kutadza kuverenga mwedzi yangu yekuenda kumwedzi, ndichimbomira kuti ndione kuti shuwa ndiri kuenda here kana kuti handisi kuenda. Ndobva ndazoudza amai kuti inini ndine pamwiri ndepaGenius ane mwedzi 3. Mama vakambotora mazuva akanyarara achifunga kuti pamwe ndiri kunyepa. Ndobva vazondibvunza kuti aiwa haisi nzira here kuti uda kudzokera hako pamwe hausi kufarira nzvimbo inoyi. Ndikati aiwa zvochokwadi ndine pamwiri, ndokwanisa kupai nhamba dzake. Ndobva akabva afonera akati shuwa ndipangu pamwiri. Zvikanzi alright zvinotodii, tanga taamuna October. Ndobva amai vangu vazongoti kana uchibvumira nayo pamwiri pachona ndakungodzoswa mukadzi wako because ini handisisina zvekuzi, handisina plan yekuti ndingaita sei panyaya idzi, nekuti izvezvi mapepa angu akanyorwa kunzi mwana anoti dependent, ndanga ndiri dependent pamapapers iwawo. Vanga vasati vakunyanyoziva mitemo yemunyika imomo kuti saka zvino kana dependent yauya ine imwe dependent mumashure kwayo zvinobvamiswa sei. Ende zvanga zvakutyisa, vaigona kutozoitwa fraud, yaigona kunzi ifraud makanyoresa mapepa emunhu angagara ane dependent yake kudhara. Ndobva ndazotodzoka, iye ndiye akatonditambira paairport. Kwakutobva kuairport tikaenda kumba kwavo.
kwakutanga kugarawo kumba kwavo ikoko. Ana sekuru akazouya papera manhingirini maweeks. Mushure mekunge tatonzwa machizivisa vanhu kuti ivo ndokwavari hauchazi kugara kupi kunyika. Ndobva ndatozofona kunana sekuru ndichivaudza anapopo vese ndichivaudza kuti ndokwandari kuno. Zvakanaka. I think pane nyaya mbiri dzabudziswa pano. Nyaya dzemari iri kudiwa nana sekuru emaexpenses avakashandisa pakuenda kwakaita nokutenda kuUK nenhau yerora business. Uri kuti kudini nenyaya iri kutaurwa nana sekuru wako yomudzimai wako? Nyaya iri kutaurwa nana sekuru handisi kuramba, but nyaya iri kuitika ndeyekuti inini mudzimai wachona vanga vakatora. Saka chitanda chitokumbira kudai kuti ndikwanise kudzorerwa mudzimai wangu ndichitsvagawo kwete kuti ndovadzorera yese mari yachona yakashandiswa yacho, asi kutotiwo ndinge ndangotiwo sengoti ndovatsvaka ndozvo ndichigara. Mudzimai akatorwa rini? Mudzimai tani 6 months. Paakatorwa wakamhomutera? Chakaita kuti ndisatire ndechekuti ndakafonera sekuru. Saka mambo ndobva kutuma kuti teerai mukadzi wausina kuteeraiwo. Wati wakukumbira dare kuti uzorerwe mukadzi wausina kubvira wakateera. Chakaita kuti nditadze kuteera kune mukadzi wangu ndechekuti hama sekuru vakanditi iwewe zvino anurori mumwe mukadzi chisiyana nemwana wedu. Saka ndakatya nemashoko avaimbotaura kumashure kwezvo ana sekuru vacho vanoratidza kusandifarira inini muwasha wavo. Saka ini ndakatya hangu kuti ndakateera. Saka iwewe kuti mamboteerai mukadziwo mpanaiwe tipindure nyaya mbiri dzandabvunza panapa dzawasungisirwa. Kana uda kusungisa ana sekuru wako kuti uda mukadzi wako unozovasungisa imwe nguva. Nhasi iwewe ndowasungiswa kunzi 4,000 emaexpenses nerora ndozvinhu zvawasungisirwa zviri zviviri. Ndozvatiri kutonga muno mudare. Usade kuti iwewe wasungwa wauya muno musemusungwa wada kumhangara yako kuti tonga yangu. Tipindure panyaya mbiri dze$4,000 nenyaya nerora. Ndonyaya mbiri dzauya mudare muno. Kana uine yako uchamhangara. Rora handisi kuramba kubvisa ndobvisa. Asi chirikuita ndechekuti ndatokumbira kuti mudzimai wangu waise vanodzorerewo. Kudzokera kunyaya yanzimbo imira iyoyo uchaitanga rimwe zuva. Uri kumbira kuna mambo kuti ndidzorere mukadzi kwaakaenda uchikuziva usina kubvira wamuteera zviri kwerezvo 6 months usina kuteera mukadzi wako wakuti mambo ndakuda mukadzi nokuti wazosungiswa ndopo wava kuchiziva kuti une mukadzi. Chakaitika ndechekuti nini pandakada kuteera mukadzi sekuru vakanditi iwe usiyana nemwana wedu zvitonanurore mumwe mukadzi ini nekutyawo dai wanga une shungu nemukadzi wako pawakadzisiyana nemwana weduka waimuda dai palipo pawakakwira dare ipapo. Apa nemukadzi atongobvira takambira kutaura taingoramba tichitaura. Sisu nyaya yatauya mudare muno mayataunganira nyaya yemaexpenses nerora ndonyaya ndoda kupindura. Idzi dzimwe dzinozodzisa padivi dzotongwa padzo. Ndoda nyaya yauya mudare. Handisi kuda kutonga nyaya isipo pano. Taura nyaya yemaexpenses. Uri kwaziva here, uri kwaagamuchira here, uchavapa mari yavo sei? Roora here, uri kuriziva here, uri kuita sei nezvazvo? Mwana atokura 2003 kusvika patinhazi ndaa 3 years. Wakapiwa ndisatsvakirai kuno chete. Handisi kuda kunzwa ndikutsvake. Une 3 years uchitsvaka. Taura kuti tiri kuitei rini? Iwe Zuru yakwenda mtsirele ngoni. Rutsvaga rini? Vanenge vakutondipawo ivo ndenda kutokumbira kwavari kuti ndivaudzwa nematsvakira ndee ndichiitacho. ndati tanga kupindura $4,000 uri kuiziva kusvika papi? Ndikuiziva mari. Makawirirana uchadzorera mari yacho? Ipapo ndokwatatisina kuwirirana. Saka tiri kuti kudii muno mudare? Ndenda kutovatsvagira but handikwanise kuti ndivadzorerere yese mari yacho. Ndenda kungotsvagawo pandindawana pacho. Unongoti uri vadzorera mari iya?
uchaboka na 500 ndombo hapo. Rini? Ndipe total figure yauchavapa imari uchatanga kuwapa rini? Gore uchimbotsvaga ndipo unozotanga kuzovapa mushure megore. Chakachenjera ukasika kutaura because mambo achakuchemera zvinango nguva yakati. Ya ndachikutoka ndakambotuka kana 6-7 months ndichitsvaga ndichiunganidza zvienda Wane 3 years uchitsvaga. Hani mwana uyo akaenda ane yanhungu. Wakanga wamboyambirwa kunzi regerai kutamba matambiro aya usiye mwana uyo aenderere mberi nekudzidza. Zvanga zvambotaurika. Saka chakazoenderera chakazoita kuti iwe ufunge kuti regai ndimupe nhumbu chi iwe wambopiwa yambiro yekunzi regerai kutamba matambiro aya. Ndakaka kuti nharo chakuri. Nharo chiteshi. Handiti. Saka panharo manje ndobva kuuya nharo dzina. Nharo. Nharo mambo kwedezhi. Zvindamurape. Ari kuti dzaive nharo ma. Variko muupenyu vane nharo nezvine nharo. Handiwanzi ichiuregera ichobva kuti neni kuti ndine nharo rege ndite zvamusiri kuda izvozvo. Ndipindure nyaya yerora. Wakapisa tsvakarai kuno. Chekutanga wakadhemeja mwana wavaridzi. Wakanyorera naye usina kupiwa mvumo. Ndochekutanga. Kubva wapisa tsvakarai kuno. Rora uri kupfungwa dzako dziri kuti kudini. Ndenda kutombotanga kuunganidza ipapo. Iwo ndikaviyawo kupiwo. Ndikaviyawo kwani? Mwana waningirike. Watendai mwina wachamu. Chamu nomzera. Baba. Wanikotiwe. Mwina wachamu. Chamu nomzera. Anogamira so. Kana kuti Niko. Ndo ana baba wake. Asa baba wake ndimudiki. Unoiteiko nayo chikomani? Ndodriva mushikashika. Saka to yakatotora mushikashika wako tipaka apa tinotengesa. Ndikushandiswa ndotodrivera mutizwa mota yake. Handina mota. Mutizwa? Tendai mutizwa. Mazarura. Unokutenda na hauna ruzivo rwekuti baba wako ari. Hauna mbonzwa nezvana baba wako. Baba vangu ndakangonzwa kuti vakaramba ichiri nhumbu, saka kubvira ndichingokurawo ndakangokura uko ndakatozvarurwa kumusha kwana mai ndikachinatoenda nasekuru kusvikoenda pari nhasi. Hauna namubvira kwataura nawo kana nhamba dzavo dzinotoramba kuaira, unogona kupiwa dzimwe obva unogona kupiwa nhasi mangwana dzoramba kana kuti dzinoringa dzisingadaiwi. hanzi mushoko wandou Vanogara kwamutoko ikoko kugoto. Sigara newe waitsurwa nasekuru. Uchite nharo. Dai uri kujuke izvi utochengeta nasekuru. Uchida afana kushika-shika. Handa kudza ndiri kushika-shika. Hana twarika ndiri kutaza kushika-shika. Ndozvawakadaka iwe. Yako kaviyaka. Pairi kunetsera kuti waramba mwana wacho. Waifanira kucherechedzawo kwawakabva naye, zvawakamukanganisa nekuita sei. Kana zvakaitadzana naye wakafungwa izvozvo, mwana acho ndingatomboenda kuUK. Akatodzokera inini. Ende anatezvara akangoratidza rudo kuti dzokera uende kumurume wako, mwana atomboenda kure kweso. Mwana wacho wasiyana naye futi. Nemukadzi atinokumbobvira takasiyana. Kuzi nemukadzi mukadzi wangu kutomuona. Tototaura tese kubvira paakaenda pachona tongutaura tese atamusataka. Udade wakamutora akakadzoka. Nangoda wakautyisidzira waitadza kutsvetera mukadzi wako kuti tizadzoka kuno. Mukadzi aiti ndakadzoka kumba kwachona ana sekuru anozoti ndaendepi.
Kozvoti ana sekuru ava ndipo mukana wokuti kana tikanetsana nemukadzi ava ndipo mukana wokuti nditaure kuti matadzirani nemukadzi vanokurwa ngoti ndakutora mwana wavo. Ivo ana sekuru vacho vainotaura navo unotaura navo pafoni kana kuti unosimuka uenda kwavari? Ndinenda kutya manje nezvavanenge vachizondii. Saka uri kuda mukadzi upi kana uchitya? Papa usina kutya apa ndepekuita zvivindi zvokutora mwana womuridzi uchirara naye wanzi bomira kuita izvi. Ipapo hauna kutya. Nhasi uno kuti ndiite zvokuti nditore mukadzi wakutya kwenu. Wakutyei? Iwe wakaita zvawakarambidzwa kubva pekutanga. Pande ndichida kutaura naye ana sekuru anobvata uyu mukomana wako anoita zvomushika-shika uyu. Iwe unozviwana kupi izvozvo? Wakambogara pasi nasekuru wako uchitaura navo izvozvo? Wakambogara navo pasi here ana sekuru wakataura izvozvo? Ndakafonera sekuru. Ndati wakagara navo pasi here wakataura izvozvo? Saka usataure zvausina kumboona zvozvo. Taura kuti takagara tese sekuru musi wakati kumba kwenyu mukataura kuti tine nechikonzero chekuti ndonyaya kwete kuti hanzi ndakafonera sekuru. Pawakadarana kuti nakutenda wacho makadana navo foni zvikaperera pafoni. Iwe simudza fesi yako. Ndati wakadana nokutenda pafoni zvikaperera pafoni. Saka sei uchida kuita zvekutora pafoni nana sekuru wake? Chiti pamari, ukati pamari kusvika kwese kunopera. Tipeto ne breakdown ye 4000. Sataenda kuroora. Turi kuibhadhara sei? Urukumbira kubva watu wane makore 3 uchishanda here. Kubva pawakapa nhumbu watu wane dza 3 years. Unopiwa futi dzimwe. Chonetsa tuwafanira kana tukamuno kuti tukamunauna ngezvidora zvimwe. Ngakamunemba dzapa izvozvo muone zvakaneka kuita. Kaka kwanto kubrokera ipashobrod pakaita congestion kaka kamira pakaperodi. Kaita zvakanoda. Uchitokatsura akanzwa. But kana ngamuno mwakaneka una ngedura rakazvimwe. Tipindura kuti utaka kubhadhara mari rini $4,000 wakatenda wega kuti uchabhadhara. Batrana nemwoyo. Va. Vanetsa kuti wafanira kuti vanofana last week kane vakadzi 2 kane 20 years. 20 years vakadzi 2. Maikangano. Mumwe mukadzi wauko mumwe achigara pamaguko. Iwe yakudya. Ukatoroka uchatemera mazuva. Handati kumurongo kuwana gore ndichiunganidza gore rekuti rekudii? Wane makore 3 usina chawaita wada ndikupe futi rimwe gore. Apa mukadzi uri kumuda? Apa watopewa gore? Usina chawatoita? Mukadzi uda murume wako. Ndichakwanisa mashina naye. Bvunzo nyaya mubvunza sese nditide nyaya yangu. Uchama ndipindure zvandabvunza. ndotanga kuunganidza kubva izvozvi. Totanga rini? Pakutanga kuyepurana. Ndakatobata peni kundinyore izvozvo. Pandakatarisa pane karenda ndogona kutongoisa date rangu ndega ipapo. Kana ndakutera ndokubatira kamuchikachika kasiri kako ikako. Kana ndabata muchikachika wako ndaisa apa ndinongoutora iwoyo. Ndautora iwoyo muridzi wemotikari anozokusungisa achida motikari yake. Achiti wakabisa mota yangu. Ndikana ndatori nandibe. Ndotora. Yaunayo iyoyo ndo yandotora iyo. Zvekuti muzopuruva muzodiya munozozviita motikari ndakatobata. Wandaudza iwewo nemurungu wako kuti ndipe mari yakati mupinire mota yangu. Hamusingade ndoitengesa. Yatotanga rini? Mari.
So we would have 500 one. We would have 500 to two. ndendita kuunganidza pane davo ndakapuhwa pei taura kana mambo tinogona kuita so zvataita nhasi then ndi 2 August installment yekutanga wanoparini pamemakupandipo kana 2 months ndichitsvaga handikwanisi nechitira pandopuhwa pei yachona kana $30 ndosumirirawo that watone 3 years ka uchifanira kutungadza mari because haisi mari yanezuro kai imari yaunokwanisa kubhadhara pamwedzi ndokwanisa kubhadhara kana 30 apa kabhotera zve500 apa kabhotera zve200 kupana karoita zvakanodaro apa kudzoka kobva kati ndoda mukadzi wavo ko baba wako wavasirei kumusha kwaita nhamo saka wazomanira musati variko asati variko andikave taura sandomakumbiro anaito kubatsirwa chidari unobvatambira mari iko kwaunoshandaiko pawiki ndopuhwa zuva rangu kushanda $30 saka pa $30 yaunoshanda pamwedzi ndio wada kuti panhekirikini yesvondo 1 pa4 weeks ndenditoti mwaishona ndichengete mhuri yachona ivo maikundi mhuri yachona ipi ivo maikundi man maikundi uri kuvachengeta neyani ane chidotumiro kana mwana chikafu apa pesa pangu wacho wakutumira naiwe ari kutumira marero anotumira ka1 achitumira mari $31 rini thank you muna June saka pesa apo paunenge usingatumira anenge achidya saka anenge achidya anofanira kudya ivhu here anofanira kuita hovera yodya ivhu aya apa zvinonzi itai kuti ndipihwe mukadzi apa kuroora hana mari yemaexpenses aakaitisa haadi regera kupa mwana pamiri ukati ndiri bhumuni hapana anondudza unoti akunokura kari kamunoko aite zvichibaya ndakupa date remusi wa28 August date rekutanga September 25 October November
na30 December. Mwezi mgani? Unatoa mali pa mwezi? Nda hiyo usatoro za $30. Anazuda mali pa $200. Tena anazuda mali pa $200. Nyerora maronga zvipi? Nyerora mukomana uyu ndibarekwana ndakaranyora mukomana uyu ndakatoda mombe 5 aurora mukomana mombe 5 ne2000 ndokutapedzerana zvamaizvi timaizvi Taurai. Mai vanotenda vatumira list ravo. Vati zvipfeko zvamai 500, grocery 200, masungiro mbudzi 2, java mucheka 10 meters nemombe umai. $500 deji zvipfeko. Zvipfeko zvamai. $200. Grocery. Mbudzi 2 dzemasungiro. Mucheka wezambia 10 meters nemombe umai. Zvakwana? Ndizvo. Yeah, zviko pakurodza kwechi-English. Wanzwa rora? Mombe 5, $2,000 cash, grocery $200, zvipfeko $500, mombe yeumai nembudzi 2 dzemasungiro. Mombe 5 idzi dzikuenda kunani ndo zvataona amai izvo. Andimanzwa mwana aitoti aruta maefforts embotsvaka baba wake. Otombowana nhamba dzacho dzoramba kupinda dzorika zoita sei. Kuri kunzi vabva vazowanika baba wacho. Handiti? baba vemwana isusu papana mambo zvese zvakataura kuti mwana uyu yakairi nhombo yauya iri nhombo mumusha mundobva ati inini handina chinja pamuri iye kana chaachabereka handichizivi. Ndofunga takatanga kunzi mwana ari kubuda muchipatara tichiita zvezvaitwa kusvika mwana aendese kuchikoro tichiita zvinhu zvizvi. Saka iye anogona mai vanogona kumuudza kuti munhu anga akanimitisa ndogakati pati munhu iye ari kuti handina chandozivai baba ine handiri kuganda zvinhu. Saka iyo anogona kuudza mwana ake kuzviripo but isusu tichitarisa isusu mamiriro akaita zvinhu pashure isu tinoshanda zvatichiziva. Iye kana azoti iye mwana akumuziva achaya kwatiri ozotiudza kuti azotanga zomuziva nhasi akufamba. Kutaura kwenyu kuri kunzwika. Apa tangobvunza kuitira kuti mangwana tiri kuzoti tichadada renyaya iyo futi. Notaura mwana uyu vanogona kudaro zvakadai so asi vanogona kuzouya asi achitinoda mwana wangu handiti anoti ndiripise zvamunondiripisa. Ndopachipatatirarera tinozotanga kutaura naye ende apedzenga aruza ndikaviya nokuti baba wakazongondoda pfuma yangu wawakapa ndana asekuru waizviziva akubhadhara chipiri
Kavi yanenge asina kuroza panhau iyoyo. Nokuti Kavi anotaura kuti isusu nyaya yatakatotaura kubvira kudare muno. Ende inini ndikutaura nyaya iri pamberi pedare. Kuna Kavi achizonzwira iyo. Inini ndinomira kuti mwana weshuwa ndakarodza. Semachengetero andakaita mwana uchinge waramba kuti hauna chamunoziva panhau dzipi idzi. Zvakanaka rega ndipe mukana wekuti ndigadzire zvinhu zvandanyora pasi izvi mudzoka munomutosainira. Saka ndipe mukana wenguva about 20 minutes or so ngoita ipapinde imwe nyaya ndichigadzira mapepa angu amwe ati watosainira. Zvasainawo kudini? Ndogadzira mapepa angu panapa ndikudeedza ime manje.